Sese zvarongeka. Handei kumusangano kuma Wismo kurufaro. Tarisa ima bhazi ese makazara vanhu varikuenda kumasvingo. Saka zvinoreva kuti Jehovha vanofanira kunamatwa. Zvinoreva kuti Jehovha vanofanira kusimudzirwa parufaro. Parufaro inzvimbo yedu yekunamatira Mwari. Saka tinofanira kuenda patakasununguka tinonamata Mwari. Ipapo Mwari vanotinzwa kumasvingo. Mukati muzere madzimai maWismo vana mai mfundisi varimo mukati. Vese varikuenda kunonamata Mwari. Saka ndikukurudzira vanhu vese handei kurufaro. Old roads lead us to Rufaro. Let's go to Rufaro, everyone. Thank you. Thank you. Yeah!
Eu não sei se você está aqui.
Ananda.